Senzeni. Masenzeni. Uya pano zvine senzeni. Uri sei? Ndiripo. Pakurova. Wane basa. Bho ndinaro wena. Pakurova. Ndarova ri? Warova. Kopisa mazuva ano ndogara kumba. Une senzeni. Uchakuisa icho chibhande ndichei. Uriva utauni zve. Wakachisirei? Down vanopfuta mawiki nezvinezvi saka ndasunga kuti hakuna unondipfutira wiki yangu. Kana kubaka kuna vanhu vanopfutira mawiki zvemutauni. Achipfuta wiki yako icho senzeni vanopfuta mapurazi menini vanosvika mukoti yako. Yangu inogona. Aiwa chero ukaidonhesa pasi yako hapana rinonga. Ini chero ukandipa ndinga ichi. Auti yangu kasa. Aiwa haiti senzeni. Ndikakupa iwo kwera mchitotsaka. Aiwa haiti. Totsaka zvikwemerayo. Haiti senzeni. Ndasunga ini kana hakuna unombondibvutira. Wangwena unodikwa kutauni. Ndovanditora mari. Ndimigwa mari nasekuru. $200. Sekuita mari dzine senzeni. Mari dzangu imi. Iri mbinga isina noise. Chimboya kugara pazvitimo. Mari dzangu asandidadi modei. Senzeni shamwari uya inotoda kutongogara zvitimbotsaura nesenzeni. Ndataura kuti nechikukumbiro nesenzeni shamwari. moda chii? Ndibetsere umwe. Nechii? Mona staff amachisina ngomubetsera. Moda ndikwereta mari enda pakutigana sekuru. Ndinogodigwa ndiri shamwari yangu here nesenzeni. Mundidzoseri mari yangu. Ndinokudzosera chokwadi senzeni. Ukanikoreta $100 ndingokwanisa kukubhustikawo zviwo onawo pashama. Alright, ndokweretesa hanga asi mukarega wandidzosera ndokublokai. Ndokublokai pa WhatsApp zvose hamuna ndokublokai. Aiwa ndinokudzosera senzeni. Ndakublokai apanoita munobva kana mandikwereta mari. Zvino zvandinodaro senzeni. Aiwa uyai kuno ndokupa uyai kuno. Simukai. Ndandiriye pandogodi. Sikai kana ndakupa mari neni. Sikai. Kwepo kwakutsigire zvine senzeni. Ndashoka. Aiwa rega mukarega kundibhadhara mari yangu ndinokubhadhara senzeni. Ndinokuenda nayo shoka yacho. Kana ndinokubhadhara. Aiwa mundipa shoka pamutambo. Kodzoka ndozva ndinozoretai naye ndokubhadhara senzeni. Aiwa imarambire neshoka kanzwa ndinobhadhara. Kana ndikungokumbirawo ndikangotengesawo ndinokuponda. Ndai matsika ndinokora shoka yenyu ndokupa $100. Ukangorega kubhadhara ndozva kuti ndendepi nayo. Uroma wangu senzeni. Ndokuda kuti 100 watumirwa ndasi wako ndidaro senzeni. Kana musikati zveshoka kune ava vamwe ndasangana navo mutauni apa. Vapi zve? Mandimata zvebusiness. Moda mari yekundowedzera godha. Go getters. Go getters. Go getters. Vanokweretesa vanhukadzi mari. 3 months muchibhadhara. Eringai months. Go getters financial services. Vanhukadzi vanoita zvemabusiness mukaita mundokweretesewa mari yamoda. Itishuwa senzeni. Muda 200, muda 500. Saka ndiye ndodi yapo. 3 months muchibhadhara. Saka zviri ndinti hangu kupa nokuti unokora kotsoka. Go getters amanga phone number dzawo idzi. Dziri paidzi. 07 32060907. Vanoita basa rekuempower madzimai. Vanosimudzira madzimai chete. Saka zviri nani zvangu ndiripo kupanda kunokubatoka. Hata ndinoishandisei. Ndikwereta ndinokora shoka. Yoti titora mari nichitora shoka yako. Saka zviri nani ndiripo kukwataura. Mukangoapply nhasi kuti moda kwereta mari ka. 1-2 days nengo yacho vanenge vatoprocessa vatoona kuti zvoita here kuti vakukweretesei. Itishuwa senzeni. Motoya mutori. Kana muchida vanouya nayo kumba kwenyu. Aiwa. Kuzokolekta kana muchida vanongouya kuzotorera kumba kwenyu. Wandigonera senzeni. Ini tichatoenda kumangwana chaiko. Ndichatobata jongwe muromo ndakananga. Kwete kunokorwa tsoka. 3 months muchibhadhara chete. Aiwa ndinokupai mari yamoda. Vanhukadzi vose kamutadzi vangu vari kuita zvemabusiness. Nokuti tarisa musika wangu hauchaiti. Saka ndakutoenda kugo getters. Badhakwa. Aiwa zviri nani. Enda kugo getters mundopuwa mari yamoda. Mabhadhara 3 months muchibhadhara. Neshi interest shishoma shoma. Saka ndichaenda kumangwana. Alright. Zvakanaka senzeni. Vanongoda ID neproof of residence. Plus kai mafangwa kunge makakwanisa 18 years. Plus mufana kunge muchiratidza kuti mune business ramoita sezvizvi ramunoda kuti muwedzere kusimudza. Saka zvakanaka. Atora akonja godise munhu anodza information iri nani.